vachereka ndokambo kanonziko ndangariro kakabereka single kamugore 1992 kubva kuna Mushakabvu Mindaisi Dambaza aifamba neZebra Express akatisiya musi wa 16 July 2005. Mindaisi Dambaza akatisiya musi wa 16 July 2005 kutaura kunokura kutika pane makore angwantayoka 20 Dambaza vafuratira nyika ino vatisiye totoyawaka mweya wawo ngauzorore murugare isina yazvo kare gativha tabata isi nhoroondo yavo ka ndakaenda kumadziva kumushaka wakuno ndo kwawakaradzikwa ikoko paZvomanyanga village apo ndo kwakabarwa kwakakurira ikoko ka nekuradzikwa regati vanzwe ka ndakataura nawo munin'ina wawo anonzi Joseph Dambaza. Apa murutaura na Joseph Dambaza nditiri kunzvimbo inonzi Zvomanyanga kushadhiri kushamva. Mindaisi Dambaza mukomaungu baba Mindaisi vainzi Nazario Dambaza kumusha chako kudzinza kwedu kurushinga sazitamira kuno kuZvomanyanga kuma settlement kuma 1980 amai vake vainzi Rosi vari mwana kwaMupfeki kumadziva uko sati wana mutukudzuku ngoma tiwokutanga angari Mindaisi pozo yainzi Ngirai pozo yainzi Esinenzi poya Mike Road poya Daigoro poya Roska koya Bena kozo yagotwe Kaini. Mindaisi akakurira kunoku kuZvomanyanga kunoku abva kuberekerwa kurushinga ozoya kuno kumarizeri mu1980 anga aberekwa chikora akadzidza akatanga umbodza pachiprimary akaitira paChindunduma apa secondary ndobva amboenda kuChindunduma kwaI1 ndokuzoya paZvomanyanga 44. Ndezvipi zvimwe zvamungataurire maringe neMindaisi zvamakaona pakukura kwake? Zvandikaona pakukura kwake zvakawanda. Chekutanga akagadzira slag tikatoipresa mari takatoitambawo tese isusu. Kabva ipapo akagadzira kandege kake netumamota twemaredhiyo kakatombururuka nekugadzira zvimaredhiyo izvi aibata-bata zvese aiita izvozvo. Saka nyaya dzemagitari idzi zvakazouya sei? Zvemagitari zvakachitanga ariko kuno futi chitanga aita kuveza vega magitari achitora mamicrophone akaveza gitari rake oisa microphone rakutorira meno makonetera ezvita achigadzira vega zvinhu zvake zvaimodifaya zvimaimboifaya achitora zvemaredhiyo kutona zvakutorera zvakutonzwika kumaspika. Vamwe vaive nawo ndivanani vamuchiri kutondera? Achikutonda kunyanya muIwane wakanyanya kugara naye aibva kuMozambique kainzi Pedro. Pozotori nemuzukuru wedu aiita naye anonzi Jonathan Dzuda. Saka akaramba ari kuno here kana kuti akazotama kuno? Izvi akazvitira ari kuno ndokuzoti achikura vatora driver's license ndobva azendodhiraivha amuHarare. Anga kudhiraivha chimanje muHarare? Anga kudhiraivha magonyeta macross border motikari idzi. Ndoma akatanga kuchita ushirikitwa hwake hwese imomo mumarori kana rori yake aidhiraivha varungu vangu vakutoiza kuti anocheka madashboard achimodifaya zvokuti kana akanga ane gitari rake anenge achitonzwika mumaspika emumota make kana meno pavanenge vakapaka ari anenge achitoridza gitari rake ipapo. Kureva kuti haana kuzombosiyana negitari rake chiri zvake nanotywaireko? Aiwa haana aitorodza ari kubasa ana asiri pabasa ndo paanenge achitova mashows ake. Kuti achizotanga kuumba chikwata akachitanga kuchiumbira kupi? Chikwata akachiumbira kuno ngandotaura vakomana vaigara nawo kuno ndataura vana Pedro ndozovatakura iye kuzoenda nawo kuHarare apinda basa kuHarare. Makore apa kana muchiri kutondera? Makore ndingati rasike zvangu bati ndingati kuma90s uku ungana ndisiri mistake. Manzo apo ka anzi vamwe dzimwe shamwari dzake dzaive nadzo dzakaita sana Pedro vari kuZvomanyanga iko kumadziva sisina yazo ka ndakazomutsvaga sawira wake Pedro waive naye kuZvomanyanga. Ndakamuonera kupi? Ndakamuonera kuKadoma kuri muko kudzimba dzekumatishu ndokwaakugara ikoko Pedro. Asi mazuva ano
amunhu waMwari, men of cloth, reverend, iko zvine zvaiwa vakunzwa kudenga reverend izvi zvemagitari. Inini ndinoitwa Stanley, ndo zita rangu chairo, but kumasoro uko ndasingazivikamwe nezita iroro ranga rakati one day pamusoro pekuti zita randaidaidzwa naro ranga riri tingati rekudi kunoikuita sei, ranga riri nickname sort of. Saka savanhu munozoti kana uchinge vasangana navanhu vachinzwa kuti munhu uyu anonzi akabva kwakati, gainditi kune zvinoitika pavanhu zvisingafanira kunge zvichiitika zviya zvekuti inonzi some sort of inonzi xenophobia iyai. Kuna vamwe vanhu vane that xenophobic mind kuti kana vanzi kuti munhu anobva kwakati vanoda kuti vakudzikisire, vakanzwa kuti iwo unogona kuita chakati, havakwanisi kuzvigashira. Saka inini nezita rangu iroro vaindidaidza nezita rakuti chi Pedro, rakati zita remadonherero, but at times kuchikoro ndaitosekwa vachinzi chipedhawo chepasikoro. Pachikoro ndakadzidza panonzi paChindunduma primary school. Sei zita rainzi Pedro? Pedro iri nemhaka yekuti vaiziva kuti vanhu vese vanobva nekuMozambique vadaidzwa nekudinzi vana Pedro, vana Mano, vana chii, vana Antonio, things like. Saka makavanzi Pedro. Saka ina naunzi Pedro. Ndokaoneka riri suitable kwamuri. But ndasingasingagashiri but papa sina zvokuita. Saka seneme ndainzi Sam. Stanley Sam. Saka zvadaro nokufamba kwenguva iri zita rokunzi Stanley rakabva ravhagwa nekuti chi Pedro. Ndobva ndangosiyawo zvakadaro. Ende nickname paunenge usingaidi ndopa nenyatso kuti kuuya zvine power. Saka nokufamba kwenguva tirimo, and I remember it was takauya muno muZimbabwe in 1984. Right. Chakaitika ndechoti tichibva kuMalawi, baba vangu vakatisiya muMozambique naamai. Right. Imimi makaberekwa gore ripi? Ini ndakaberekwa 1977. Maberekerwa kupi? Ndakaberekerwa kuMalawi, padhuze nenzvimbo inonzi yoMusalazi. Yeah. Taigona kufamba netsoka kubva ipapo tichipinda muBaraka. That's katauni kakati kure kari kuborder. Kusvika kuborder. 1986 ndokumva pauya band raibva kuHarare, ende papa nomurume aiva nezvinhu zvake ndianga ane shop ipapo ainzi Kadeni, Mr. Kadeni, vaipota vachiuya sometimes weekends. Saka pavakaunza band manje pakuvhurwa kushop iyi kuti papote pachiunzwa entertainment. Saka pauya entertainment koisusa hapana zviri mumusoro mutatiri blank, hapana zvataive nazvo, chatangoza kutamba marecords chete, tichitamba. Right. Band rauya paya ndikati isi kutonopindawo band. Saka paya band rauya raridza zvakuti mari tanga tisina, takungonzwa tiri panze tichiteerera. Shungu dzangu dzadziri zodoti ndione kuti ari kuridza sei. Padinza kuti gitari riri kudambuka. Band iri raive ratungamirwa naRichard Mafuamando. Nyami. Riri nyami here, rinenge ndiro. Varidza paya band riya kwakunopesera kweshow yavo vakunovhara 2 songs dzasara, open again, open for everyone, pavhurigwa munhu wese patapinda papa. Ndikati handichatambi, ndakuchitarisana mai ndichiona gitari kochirumbozikanwa chii, hapana chatiri kuona zvi, ari kurova gitari patichizoti izvi ndazvida izvi. Magitari aridzwa papa first last song, second last song pazvapera. Tabuda taenda kumba, tanogara pasi. Magitare pese ndaenda kuchikoro ndikunzwa gitari musoro. Tiri kumba ndikunzwa gitari musoro. Saka life yatairarama ipapo yaya kungofanana nemunhu ari papurazi. Because baba vangu vari kushanda, of course vari kushanda vari under umwe munhu, and then pay yacho ndekuti ndiri kupa munda, anditika ndakupa munda iwe wozvirimirawo ndo pay yako, wozvirimirawo chibage necotton ndo pay yako iyo.
So that kind of life iyoyo yakatidzidzisa zvinhu zvakawanda, kadzidzisa kurima, kadzidzisa kuva responsible, right? Nokuzviwa zvakare kuti muupenyu anything can happen. Ndokubva zvadaro manje takuti no, I remember ndakakumbira gallon remafuta zvazvo olive zvazvo kuna mama, ndikati ndiri kukumbirawo chitini mama mafuta zvishomani zvasasara imomo, zvikanzi uda uchidini, ndikati pane zvanoda kushandisa. Saka mama wafunga obviously kuti vakomana vembeva ka boys daichera mbeva nokuteya mbeva, vakati ada kuita mbeva. Ndobva ndachitora chitini cheche, mva ndati kuno mufana wangu ndati handi vataenda pane kadondo karipo, so ikokea kuzomanyanga papa nechihoro chanchiripo apa chaitadza chaimboshandiswa kare here. Ndokubva taenda kuseri kwechihoro chikwa kune miti yanga iripo, bva tanoveza chitheater achisisipo zvinezvi ikosina pangosara nechistage chete. Saka takaenda bva tanoveza takawanda kuveza chichibhaa chegita ningi nangu avezawo chake ndavezawo changu, tadaita takoma idea iripo. Picture iye takaona magitare apa, hatina instructor apa, tina munhu akutidzidzisa apa, tungozvitira toga. Ndaita paya tenga twine dzangu ndadziroverera, ndaisa 5 tambo dzangu taudi. Asi kuti uchiziva kuti zvandiri kuridza izvi zvinofanira kutanga zvachiro, zvinofanira zvadii, hapana. Asi chandinacho isound iri musoro, ndakutedzera zviya zvandakawa paya zvichiridzwa. Right, time iyoyo kwakune kanziyo kairidzwa ka vanhu vaiti kana vakatedzera vaiti dongi chairo, dongi chairo, tumakanindo tuya. Right, ndikati ndatanga ndaipika nayo andina munhu akundidzidzisa kuti gitara rofana kuchunwa. Right, saka ndiri kudaro one day ndobva taonana nani bozi, ndaiti inini nomunini wangu airidza rimwe gita achidzidzawo, ndiyo wandataura inonzi yemuteriyo ya ari kudzidzawo achiridzawo ini chidzidzawo. Ndikati no, ngatitsvage pakamufanikanidza madrums, totsvaga magaba tokoma takuita saizvozvo. Right, mukomana wepamba apa ainzi Pilot, mwana wamai wababa wandachara wamaurukira, mukoma wawo ainzi Vazebio. Saka ndokubva tadii paya tadai musibva taona Mendes abudikira kwatoduka, so kwati Mendes abudikira ane gitara rake. Ndobva asvika indafunga kuti maybe ada kutidzinga kuti kuita noise. Ndobva asvika paya renza sakomana tamurisana mushe paya zvikanzi wamukutoridza, that's good, zvakanaka. Apa gitara yanga iri homemade yanga iri homemade futi. Asvika paya abatawo gita riya rake akuridza, ndikati uya anenge ari bheta kwandiri. Saka ndikati saka toita sei, zvikanzi togona kupota chiridza tese. Ndikati ni okay, ndikati nezvekuti ndidzidze ndo zvandotodazve. Zvikanzi alright, topota chidaro. Saka pane kakomo karipo paipai kokuti kuseri ndokwaigara nadambasa, kuno kuseri kuno ndokwandaigara. Saka apa pakaita karovare, so pane tumatombo tatanga kutsemuka painzoitirwa musangano kumuvillage, maigona kutogara ipapo pane tumatombo. Saka takaenda ipapo ndobva taipota tichisanganira tichiita practice yedu tichidii. Zviya zvekuti unotsoona kuti vanhu ava of course vari kudai but vane ziu nezvavari kuita izvi. Ndobva paita umwe muchinda aibva kunonzi kwamire kunana Chimimboko kwaibva tiri pazomanyanga paipai unodai so. Saka iye aiti gonei, saka aiti kana auya aisiya atichunira gitari. Saka ndaimuti kana auya ndomutichuna ndichitarisa ndichiteerera. Saka I'm very good at listening, and ukangondiitira chuno once ndatochibata zvatopera, zvafunga kuti zvichabuda. Saka iye ndobva adaro adai atichunira paipai once, a second time zvatoita. Ndini ndakurumidza kubata Mendes asati ndakurumidza kubata chuni. Ndikati Mendes unoziva chii kozve ndakubata majichuni iye ari kudza maji codes kudi takuita ndakupota chichuna ndini magitare ese. Mendes rake nomuchunira rakutochunira paipai zvinhu zvoita takutodairana paipai, but kuti chinyatsonzisa kuti akutidza lead akutidza rhythm tasati akuzvinzwisa. Tairidza taikotatoziva tikuridza chii, tikuridza magitare hazvina direction, but kwatiri zvikuti nakidza zvekuti
ende tikutozoona tiri mberi tichiridza paya. Saka at one time Mendes akati no nozva zvandafunga kuti ndione kuti tingaridze sei magitari edu timboconnecta kumagetsi. Ngati tinotsvaka nemagetsi anzaiwa. I've got a plan. Ngati uchaita sei? Chikanzi unozva zvatoita totora tambo kwakune maredgram aya totora tambo dzinoenda kunidhu dziya kutsono dziya odzibvisa kwega odzirebesa handitika dzobatana dzouya kuspika yacho yoiswa kupi mugitara. Ndikati saka zvinoita zvikanzi zvinoita igawo ndozviita. Takaiso tanza gitara rako renaro takataka kuzvitesera pamota yavo pakaa radio mota yamudhara wake. Vasikazvizivi mudhara waizwa vigwa zvavo. Baba vaipenga ivavo regai gitara vavasikadi kuriona. Saka now zvadaro tatesta paipa havasi kuziva chinzoti patiri kutidairira. Saka tatakupota chiti tikapiwa mota nzi ndai munogeza mota totakura magitari edu tonosvika ikoko tageza mota tapedza takamboridza. Saka maitogeza mota faster tageza mota faster tibite time yekuti manonoka sei. Ukanzi perekedzai vanhu because baba wavo vaigona kuwana zviya zvekuti vaitakura mapostori achibva kana kuvaendesa kana kuvabvisa kumusangano. Saka vaitikana vachibva kumadziva paya yosvika pakadeni paya kanzi Mendes endesa vana kumberi uko. Saka about some 5 or more than 5 kilometers kubva paya kubva paya pakadeni. Saka aibva ndaedza kuti Steny handi magitari edu timaisa kumberi todi toinda tanosiya vanhu veve takudzoka torova magitari edu tirova tosvika kumba tikasvika kumba toita izifa hapana chatatidacho mota yotsvetwa paya todzokera topfuurira mberi nepractice. Mota inopakiwa kupi uko kushop ivo vanenge vari kubhavazi pamwe kana dzimwe nguva vaigona kuti vaifamba netsoka vachienda kumba itozoendesa mota kumba. Saka tichiridza tichidaro apa ndichiita kunyatsonza kuti but panapa zvatakuridza tinge zvakuita zvakumeka sense. I remember at one time paofficial opening a clinic yemuzvomanyanga muya iri padhuze nechikoro takaoneswa mukana wekuridza tikaridza vanhu vese vakafara tikati saka zvinhu zvakutoita kezvi anditi taridza paya kuna vanhu vakafarirawo tikati no man but vakomana imi must do something about this. Hamungakwanisi kuramba muri panapa munokwanisa kuendesa amwe vakomana imi. I remember there was this other guy angari truck driver I drive lorry aitakura mabhero. I can't remember his name because nezvi akati vakomana da kuti muende kunonzi kuKamative Mine kune band ririko but band iri kaiti ndinonyatsorongeka sezvamakaita but mukaenda imimika I'm telling you zvinokuitira zvakanaka. Ko picture yacho yeKamative Mine tinayo atina chatikuziva tukure zvakadaro. Kamative Mine tafataura naMendes akati tokona kuenda. So that time indiri kuchikoro Mendes ari kuchikoro pari kutaurwa izvi baba vake vazviziva. Tasangana rimwe zuva manheru atava kuzviziva zvekuti ndokruya tasangana nawo Mendes anzi baba tautodi nyaya yemagitari naye Petro wako Petro Petro baba tarudi nyaya yemagitari makati tisaridze magitari. Alright Mendes tora gitari upe uyu vasatora zvese varanzi pandiri tsve gitari yari varamana Mendes alright ndakaenda mva ndaenda kumba ari manheru Mendes vasara tikati kuda zvemwana wanhu ucharogwa zve nabva vataura nomwana wavo vadii vakapedzerana zvadaro mangwana achi naona Mendes wauya Steny unaro gitari yanditi chengeta ndo zvati kutozoridza izvi idiniwo maenda ndakuda kuita give up kana mumwe wangu achinzwa iso. Saka on my side my parents angu inini
wanga asina idea kuti gitara racho rinombodini zvii zvazodini. Saka it was a new thing kwavari. It was a new thing kwavari. Ava ndo vaiziva kuti gitara rinoitisa urombe. But ko vangu vabereka vapana vaitaona kuti maybe amene entertainment yavo izvevana vadikwa kungotamba. It was fun in fact kwavari. Saka ndiri kudaro papa ndadi ndaridza minda sauya futi manero. Tapractice taridza. Takubata chita zvokuhwanda. Tikatiridze tikanzwa kuti mota yakuuya tosiya magitari. Takapractice mumbamawo manje maminda ese. Tikanzwa kuti mota yakuuya boza yaita nziko kuti Fiat iri kuuya vakomana. Siyai zvamuri kuita izvo tosiye. Minda sazopota no. Unoziva zvatoita. Beta upotoshirara kumba kwedu. Ndakubva kumba kwedu manje. Beta upotoshirara uchizorara kumba kwedu. Ndikati okay it's fine. Ndavena chinovata kumba kwawo. For the advantage yechi ikuridza zvei. Yeah. Zvapinda manje. Zvapinda manje. Kuridza. Saka Mendes manje. One thing chandakanyanya kufarira pana Mendes ndechekuti pakaitika sezvinorebwa neBhaibheri kuti David akada Jonathan sokuda kwaanozviita iye. In English inonzi David loved Jonathan as his own soul. Ndo zvandakaona pana Mendes kati but this guy at least ari kumberi in terms of education paneni kapata nemunhu akadaiso achimuentertaina zvoiti vanhu vane zvinhu zvavo ndotoenda kunorara kumba kwawo chinovata kumba kwawo kwandiri it was a great honor handiti maona tadaro manje tichidaro saka ndaona Mendes manje anga asina mamwe mafriends. In fact maybe kumasuroko anga ainawo but ini ndakabva ndaita one of those friends. Like the Bible says kuti Jesu anga ane madisciples akawanda nditi but Peter John was his best. Ndo zvavo zvakaitika pana Mendes nene. Tadaro sada ubvunzana kamazita paya kuti unonzi antu kuti hashamwa ikazobvunza ndodzani amuna ndonzi Stan onzi kundonzwa vanhu vachiti Petro. At one time Mendes aitovava akanzwa vanhu vachinditi Petro ikoko vechidika todza kuti imi audza ranonzi Petro ndiani. You know, he was such kind of a man. Ndakati panapa ndendazowana munhu manje wokuwirirana naye. Mukagara mazuva ese musina kubvunzana. Kana mbobvunzana. Now the common bond yakaita apa it was magitaya music. Saka papa takuda kunyatsozivana manje in detail. Zvekutoti kana mudhara waMendes anga asingatozviziva kuti munonzi Stan. Asikatozivi yakatozonzwa pamwe paya zvakudaidzirwa paredhiyo kuti Stanley Semot tifunga wakatorasika kuti kondiani mamunzwa kayo Pedro Reverend mazuva ano ka Reverend ka Stanley Zvingwaru vepakadoma ipapo ka vachingunodonongodza kuti aiwa ka ukama hwavo hwanga hwakamira sei naMendes rekatinzwe first show yavo kuti vakaitira kupi. Right. Tadaro tichiridza one day Mendes akane information yekuti kune show iri kuita kumadziva uko kumadziva reserve. Saka agricultural show. And agricultural show iyi panenge pane band. Right. Pane munhu akadisha information kwaari. Sana Mendes vaya ndozana shamwari atita mukana. Tinoenda here tinorona kati tinoenda. Shanzi unovaudza here vabereki ndati tinovaudza. Tinoenda. Tikati saka iwewe manje kusaidi kwako. Ini kwanga kuna problem. Ndara akangotiona chiti otherwise ndini chazochaiwa manje apa. Iye magitari kanzaiwa kuno zvakadaro. Tiri kuenda. Tikati okay. Takagadzira papa hatina munhu atakaoneka papa takaita zvekushowa zvekutiza zviya ndobva taenda hakushowa kwega takagadzira tuufu twedu zvaizivikanwa namai vaMendes tuufu twedu nechi kagombeze kedu taenda pashow paya show yakatora about 3 days tichivata muchiholo so maivata vakomana veband nomataivatawo imomo isusu yataida tekuti at least vatipowo mukana kuti timborovawo pastage apa bhendi iri raibva kushamva muridzi waro ainzi Big Sam, a giant of a man, a bit dark in complexion. Rainzi
raingonzi Big Sam. Pamene kamukazi takatara batainzwa Big Sam kwaine umwe mudhara ainzi Chingwa aitamba ikoko achitamba nezvematozi achimira izvi. Saka tadaro makasvika sei makoneketa nawo sei masvika kushoko tasvika kushow varidza vapedza kuridza paipa vataudza kuti isusu tinoridza munoridza kupi tikati toridza kwedu kuzvamanyanga. Saka paita imwe team manje vana vechikoro maiti vaitiziva zvikanzi avanoridza kwedu ibhendi rivabva rakatokwana zvikanzi mukati bhendi rakakwana iva vatu ava zvikanzi vanokuridzirai. Saka this other guy aitifarira stadium zvikanzi ndoda kuti mumbowanza vachiridza vakomana. Saka nzi alright tichazodaro. Saka mistake hombe yavakaita ndeyekuti vakatanga vatipa mukana wekuridza tisiri pamagetsi tiridza kuti uyo bvawe achiteerera achidaidza kunzi unzwe izvi zvikuitwa navakomana vachidaidzana vachiuyanzi hakutogona ka nora unzi iya mamuchiridza neziro iyai taakutoiridza uyo akutoridza lead yacho ati saka manheru acho vapedza kuridza kwakumupedzisa pesera zvanzi vakomana vaya vari kupi meidaisi uyai muridze tadaidzirwa pataenda tanorova vanakataura saka zvishova saka mimi mama kunoridza pa muri vangane tiri 2 besi rikuridzwa nomwe ikoko drum rikuridzwa nomwe ikoko tikuridza nziyo vanga vachimboridza kumasuro imi mukuridza rhythm indikuridza rhythm minde sakuridza lead but apa taisati anyatsonzisa kuti uyo ari kuridza zvizvi but minde asaridza lead inichiridza rhythm. Saka tichirova paya tichirova tarova 2 songs vatapedza saka mangwana tikati okay it's fine takugenawo chii manje confidence mangwana kushow yatanga zvikanzi vakomana vaya varipi ngauye vatange vatanga isikuridza kuita macurtain raiser awo tapedza vatanogara zvedu pasi titeerera vapedza kuridza zvakati vakanzi uyai futi. Saka muridzi weband ndokubva auya that day. I remember it was on a Saturday vauya because ndomusongo wachipera show yakazopera Sunday ndobva auya vanzwa tichidza kuti vakomana ndekupa anzi vakomana ndomunobva mumaprazi umwe amene kwaunobva saka munhu uya ndobva azotoona tapedza kuti anzi munogara kupa komana kati isusu togarawo kusvanzi mungade here kuya kuzojoina band takutasana minda zvinoita ndozvatikutoda but sevanhu vasiri kudzidza asati akugona zvanzi aiyo ndosiyai pasaidi rekusagona izvo uyai nobva tabva takubvunzana. Saka nziyo inonzi sharai munoigona iyi handina dembo tikati taitopractiza tiri kumusha taidzigona dziye hana dudzai vanani dzese dzalina dembo vana kuziva mbuya uudzwa tichirova vafara ndoda tumuye ndobva tazoinda manje bendi raenda takaenda kumba takadzokera kumba show yapera ndobva tazoita the following week yacho bva tazoenda manje kumba hapana munhu akazviziva kuti tadii pane madhiri pane diri riripo tatiza uko
chako kwete kuenga muwako pamusana pekutane zvake zvakamutoita kudirira. Hakuna chaungamboona pasina kushanda wewe. Zvinotoda mari izvi. Pamaini paya andokubvata gamushirwa mushe nomwai wemukuru wavo webhendi tikati kudawo kuona Mr. Big Sam nzoreti chakuudzai ndiwo manager kwano pakambani pamaini saka kana vabva kubasa tichakudaidzai nobva vazobva kubasa. I remember it was in the afternoon. Nobva yabva buritsa instrument akaudza mukuru wachinzi kubudisa ma-instruments vazvaconnect up right mboridzai tinzwe muri two tangwa sharai takuirova kweridzwa imwe futi kweridzwa dudzai. That's good. Nyaya ndichangotaura iya yavanhu veiri vechikumba ichi chebrown ichi at times it's not good. Wakaona sokuti pane mumwe anenge knowledge yake inenge iri kuenda mberi vanoda kuti munhu iye vamutsikirire ainde pasi ivo varambe vari pamusoro chero vachiona kuti munhu ane potential munhu ari kugona avadi kune vamwe vanhu vakadaro. Saka Big Sam akati okay guys tine show kwakati kwatida kuti tiende nemi ndinoda kuti muye muchizogara panapa zvinoita here mundooneka vabereki venyu kuti vazive. Tikati no it's good zvinoita show iyoyo yakaitwa tikavapo but kuti tichiwaniswa mukana sezvo zvaifanira kunge zvakaita kana muridzi webhendi weasipo zvasvikaitika nokuda kwabhendi leader akanga aripo. Iye ndiye munhu waimira kudai so kuvhura magokora kuti tisakwadi. Saka murume uyu anga asati anzwa Mendes achiimba ndobva azonzwa achiimba saka unotoimba futi zvikanzi ndikati ndiye wanotoimba ina asati akuti ndakuimba. Okay, that's good. Saka imi muri raitika saka ndokutsvagirai munhu webhesi nemunhu wedrum modi mochiridza makadaro but it's fine. But kuti zvichizomaterialize izvozvo hazvina nekuda kwekuti uyu band leader ndokumva kwaita chaos kumba kwataigara ikobva tadzingwa kuti isu tadzingwa tichienda kuna Mr. Big Sam tivaudza tadzingwa kuyoka zvichaitizvi mungadero chadaminda shamwari ngatidzokera kumba paino musikana aitamba kwenyu mazuva amaiwe muchigara uku muchiita na Big Sam kokumba uko vazinji muri kupi? Pana zvavaiziva taizodzoka tovaudza matadzokoro zvaimbozoonekwa nani taingozoti tikadzokera notaura kuti hatisipo tasingawo zvakanaka kuri kunyepa kweseko kuadvansa chii this side ini kuchikoro pachinhu mapaipai kumasports ndaitiza pandaimanya zvangu ndaitiza kubhora ndaitiza ndangopinda once nditamba ndikangorovera ndikati handichade bhora but kwandaiwanzwawandira inini kwandaiwanikwa ndiriko ndaida kumusic skanzi pachikoro pane macoustic guitar ndikati very good ndokwandoda ikoko saka ndokwandaiwanzwawanika ikoko aikoko ndasingashoti but kwangoti macoustic guitar Mendes manje because anga ari kusekondari anga kusekondari kuchinduni mahai uko saka taizongoti weekends tosangana saka pakazopedza chikoro manje Mendes kuti zvapera aiwa ndo patakambva taita ndimo makabva mapedzawo andina ndakambva ndapedzawo primary ndakambva ndapedzawo primary ndakambva ari kumberi muri kumashure ndakambva ndachaisawo ndikati kushamwari saka panapa todii zvanyamata panapa zvakuita ndotakutoinda toenda kupi saka imimi mudhara wenyuko nyaya yechikoro nemi anga asina kana pressure anga asina pressure zvavaita ndizvozvo meno ikoko zvavaifungawo ndaizoti ndikadzoka ndati baba ndadzoka mama muri kupi tatoenda kwakati nani naMendes so iwo they had this
belief mavari kuti kana mwana wangu aina Mindaisi paari pese ari safe. Anditi maona manje. To the extent yekuti even amai vaMindaisi vaiziva kuti pana Stan ndo pana Mindaisi. Saka it's either ndikashaiwa Stan ndokona kushaiwa na Mindaisi, ndikashaiwa Mindaisi ndokona kushaiwa na Stan. Saka pavanhu 2 hours pavari pese vari vese everything is fine. Amua separate. Saka ndokubva zvadaro manje sana Mindaisi tiri kuenda. I remember one day takaenda kushamba kuna vamwe bamunini vake vanga vakafanana naye zvokuti ndivainzi Midst. Can't remember vaishanda kupi. Takaenda bamba pavo zvikanzi naMindaisi ndauya tichii zvikanzi ndorakaenda pane dakona mwe minister weYouth and Culture chichi anonzi Cuthbert Maziwa zvikanzi ndobva kwaita band musiwo deve rangwena takaenda ndobva tabhadharirwa zviya zvekutanzi munotamba isati tambotamba takaenda chida kuona kuridzwa kwaita gitari takapinda mushoyo kusvika yapera takangomira takadai ini naMindaisi tapedza paipa tangoisa twazviona paipa nziyo yandaida zvakanyanya kuti ndione kuti kuridzwa sei Solona Mutsai tapedza paipa gore ripi if I'm not mistaken yanga 87 ya 87 akuda kunopera saka tagara kumba kwabamunini wake paipa Mindaisi ndokutora nhamba dzavaiva vaCuthbert vaiva vaCuthbert vaiva ndobva vamuti no imini zvamuchiita manje muchidi muchiuya kuno kubhindura tatazoenda kubhindura paya tasvika kubhindura kwekuti tonogara hatina asi tikuziva kuti kumba kwomukuru uyu vatiunza ndekuno aigara padhuze nepa this mine yekuti katakuya kuno kuHarare totenda kuright pane dzimba dziri apa kuma Frederick Becker. Right, good Frederick Becker. Ikoko ndokataiziva kumba kwake. Saka the only place yataigona kuzono tikwanise kuwana kokuti tivate usiku hwese ndekoko kushowground kuya ameno Mindaisi akawirirana sei nawakomana vaiveza paipa ndobvati okay guys you are welcome munouya muchidi muchivata takudi takuwana kukuwata paipa tichita taimira mukuru uya tichipota chienda chinomucheka patazomuona zvikanzi right vakomana makati munodini munobva kupi ndobva taudza pozvo manyanga so wataura naMindaisi saka unoridza chii ata ndoridza lead komu wako anodza rhythm saka ndoda kuti vakomana muuye ndizokutestai because I cannot say uyai ndisingadi because as far much as my ministry is concerned yekupromota youth ndimi vanhu vatoda right saka muda kuti zvii chaizvo zviitike tikati isu tinoda kuti tikwanise kuwana sponsorship tiridze magitari aya zvikanzi alright ndinazvo zvese uyai ndobva tazoenda kuinterview kuya ndanzi iwe ridza rhythm yako nziyo ipi yaunogona ndaridza nziyo dzanasharai nedzadembo zvikanzi fine koiwe aridzawo lead ndanzi combine itinzo toedza kuti saka munogona makatanga rini ndakwatsanangurira paipa so zvikanzi right saka zvandiri kuita manje tine show pashow iyi tinoda kuti muye muzoridzawo but pari zvino zvandiri kuita ndezvekuti ndiri kumbobva ndiri kuenda kuHarare for about a week imi muzodzoka mune kwamukugara here kana kuti makutodzokera kupi Madziva tikati tatasana naMindaisi kuti titi hatina kwatiri kugara tikana naMindaisi tine patiri kugara zvikanzi alright it's okay kanti pari kutaura tiri patiri kugara kutaura pashowground paya kuground uku isu patadzokera vaibva zodibva vaenda kuti shamwari panapa 1 week vatavata 1 day the following day nobva aonana nemumwe aibva ikoko kuzvomanyanga uko vashanda mubhindura mutown patachigara ukoko kuchipadza uko kulocation ndobva taenda kuya kwaari zvikanzi uyai mati 2 days anzi tanogara paipa 2 days dzapera 2 days ye nobva aconnecta mumwe futi amene maitiro aita zvinhu Mindaisi aconnecta nomumwe futi apa musi wati kunogara apa kuita bendi futi taenda futi mubendi imwe yati chinoona right ndobva ndanosara kweka I remember mumwe musi ndakaita senichavata pazhe Mindaisi upfu hwedu hwapera akati shamwari
mbosara pano ndakaenda kumba ndotora upfu because tikangosiya murume uyo akaenda kutoring hatichamuwana. It will take us time tizobva kumba. Tikasaka todii zvikati no iwe chisara pano ari kundisiya kuvanhu ava handivazi iye ndiye anozivana nawo tangovata pamba apa kamwe chete tiitese. Ndomva aenda saka aenda akaenda iri Friday right. Friday murume uyo ari kupedza basa achienda kumusha kuweekend. Saka ini ndakazodzokawo ndichisvika pamba apa ndaona pakakiyiwa hapana munhu. Bhegi rangu rasiyiwa kuno munhu, bhegi redu rezvinhu zvavo magumbezi edu nehembe. Ndamira paya pashe ndobvunzana ndakuona mai landlord veipapo ngora wakomana kuseri. Landlord veipapo bhegi renyu kwai raiswa umu ava vati vaenda kupi kumusha kuweekend. And my God, saka ndodii pano. Saka mba ndafunga kushow ground kuya tikandodzokera zvangu ndondovata kusvikira Mindaisa auye. Saka Mindaisa aendawo kwachimirira hupfu kuti auye nawo. Ava Manheru vauya makaiswa bhegi zvikanzi munomu takakwana. Saka hapana pekuvata. Ini wedwe wakamwari madini ndingovata zvanhasi chete mangwana ndodi yangu ndomuka nchinda. Maybe mukoma wangu anenge auya Mindaisa zvikanzi manje unobvuma sei kusiyiwa nomunhu? Ungabvuma shuwa kusiyiwa nomunhu achiinda usiyiwa kuvanhu vausikazivi? Ndikati aiwa nezuro takavata pano. Saka veumava vainda vasina kundiona maybe vaigondondisiyira ke zvikanzi iwe watosiya bhegi rako munhu. Saka ndodii ndorakavhagwa baba pakutaurwa izvo ini ndakamira pazvapo ende kuchitonora. I remember ari mani kwatodoka ndifunge kuti ndingafamba kubva panapa fungai kubva kuchipadzi kweko unobata show ground wabuda mutown. Ndoti saka alright muchindipa hangu bhegi rangu ndoenda kupi show ground. Saka kuno umwe akakurumidzawo kurizina anga arimo akati wadi kungomuti angopinda avati then uzongoonawo mangwana kuti uzodii. Ndobvadzonza alright pinda kushamwari asi ndizvanasi chete mangwana hakuna. Ndikati alright maita hezvi ndapinda paya mva ndavata. Ndikati vanhu pavanodai kuri kuvata let alone dai kwanga kuri kudya zvaita sei pakudya apa chii chaizoitika. Right, anyway it's one of those things. Ndavata ndamuka paya kuseni breakfast ndozvizivira ndega ndoona kuti ndotamba ipi right. Ndaneka mari kandandinako ndakutenga half break nedrink ndoongora upenyu hwacho. Breakfast yaita time ndaona Mindaisa wauya ndakafara because ndandakufunga kuti Mindaisa zvaakaenda nezuro kuseni anogona kunge asangana mudhara amuti handisi kuda kukunzwa kuti wadzokera koini tichadii apa ndina mari handina mari yekuti ndifambe nditevere ndodii from here. Paya ndaona Mindaisa wauya ndafara ndikati shamwari bururu yairipoka uko musasa wakatsva musasa wakatsva kusvikati kochinja karikati nezuro ndakadzingwa vai vakadai vainzo hazvinetse. It's one of those things. Hande tinowana chete kwekugara hande tatora mabhegi edu pataoneka as if tine kwatikuenda tikudzokera kupi kushow ground permanent home. Saka zvatakaita manje chana Mindaisa atimbotenderera tiri munhu mutigoenda kwakunosviba because tikaenda masikati tikaenda kutakachena so handiti vanozotidzinga mwanta manyebwa ngatimirire kwadai so right. Ndovatamira kwadai so. I remember at one time first day Mindaisa aenda ndakandovata apa ndega ari Manheru aya ndakasvika boni Mindaisa akanditi unotaimira uye Manheru usauye kuchakachena ndobva ndaenda ari Manheru. Baba ndakaona mbwa yakamira yakaenzana neni pagedhi saka ndakangomira mva ndangoitarisa ndakangotenza so ndakangofreeza ndakaitarisa so ibwa haina chayakaita. Saka musecurity bva aidhonzonzwa kuri kudei pa ndikati ndini uya vanodai zvikanzi ndime kwangu amboenda kupi ndikati ndandambobuda pane munhu andaida kuona uko kuchipadziko zvanzi pandivhurira gedhi vandapinda vanandovata muya
tikwata pacho do hapana kungopinda uchingogunduruka iwowo saka ndaminda isimaya kuti ngatidinga idzoka ndakachama ndakapotsa ndarumwa nembwa kuya kusuya tikadzaiwa handei wataenda tasvika ndopatakagara ipapo ndobva tazovaona vakuru vayo zvikanzi novakomana endai muno makaenda mabhegi rati anzi endai munogadzira tende fine tikuenda kupi siglendale tasvika muglendale first show iri paglendale but mufanira kutanga mapractisa tapractisa tikuridza tikuona vanhu vacho ndohurungwe sounds nevamwe saka mukuru ucho anga titidira isusu inini naminda isi we were very obedient tavanhu vanateerera and very smart ipapo naminda smart naminda isi mamusingapesani wangodaro chete takabva tanyatsopindirana chaizvezvo akasingati munhu anoda kungoita shebshebi minda isi achimuka anofanira aitomeka sure kuti ageza kumeso aita zvese is presentable kuita somunhu ari kuenda kubasa tai yake on pamwe pacho daiti ashamari ini smart but unondikunda iwe tai on azoguma apiwa nickname pana apa pacheguto apa akunzi vamujubek achimuka bathroom straight achidzoka opfeka suti yake tie on zvakapera urakaenda kupano tikuenda for practice ndaidaro zvangu but ndasingazosviki pokudi pokuzoti nechitorobhoni taire tai aiwa umwe wangu anga ari kumberi namenda ise nedzaindikudzai taita kunge matwins taipfekerana hembe yakumurwa noyo ikawachiwa yapfekwa noyo trousers rokumurwa noyo tichidaro pasina kana problem just the two of us but chaasingadiwe naminda cheumwe munhu anopinda pakati apa kuti ati I remember at one time hama yake chaichai akaita seyachaipandukira uku zvokuti dai anga aripo akandirwira minda isi pakaitika fight manero aona saka mwangu anongorozorohwa kapana saka angazikaziti ndaizvimirira kana ndandiri inonzi independent candidate non-aligned saka minda isi vaya vati no man this is my friend amungakwanisa kuti murwise shamwari yangu ndiripo aibva atomira tunobata hama dzako no you cannot do that kana maakuvenga uyu mukarova uyu marova ino ndozvaakaguma ataura ine muningi akainzi reke rectise zvadaro paya so this guy is serious saka naminda tatine bond iri very strong inganziyo it was an inextricably intertwined moving together relationship yatatinayo inenge yaitoita sekuti yaitodarika blood brother right Mendes tadaro kuglende kuya urungwe sounds takunoridza pepe takudi saka Mendes he would make sure kuti inini ndanzi ndapinda so that iye agopinda indikanzi hauna kupinda iye hapindi ndikangokomenda zvisiri izvo Mendes aibva aregedza tikabuda panza kuti kuzoita sivi ngongodai kuti ivodai it's okay it's one of those things toenda tunosvika taridza paya kunza tigo zvine zvaita mani ngaida kumana your first appearance avacharidza namapedza makuya that is your last interview hey vanhu vakutopinda kubhadhara vadi show yarohwa zvadi vanhu varidza paya tikanzi right Dambasa Mendes stand come ataenda paya tasvika tabata irake gitata tarowa confidence dzaboostwa manheru kaya batazonzi maskati musi wesaturday saka imimi paurungwe sounds pamakatanga kuridza imimi mairidza rhythm ndairidza rhythm lead ichiridzwa ichidza Mendes bass kwakuno umwe munhu airidzawo ikoko wehurungwe sounds madrums airidzwa nainzi David
Atwell ndiye aiimba zvewe but patime iyi Atwell anga aripo here because ndoremember kuna ainzi Silas aidza lead guitar Silas Fukure. But that guy was so simple. Munhu angasinei zvakawanda. Silas. Munhu angasinei zvakawanda aingozvitira So your first day ne Urungwe Sounds vakatanga kuridza ipi? First day ne Urungwe Sounds takatanga kuridza iwa ma copyrights ndiyo dzawo. Ipi nda kuziva the actual song. Yenzi Jerusalem ane neyekutanzi papa mugabe tonga muZimbabwe Genesis 4 verse 4. Ndiyo yacho iyoyo. Saka ichangozobata pakunodzi Jerusalem agadzirirai ndopata ingobata. Ndopaibuda pashapo. Ipapa uchinzi manje unofana kuchinja usara wawo wega manje. Saka ndaiti ndopaida vanhu vese. Kana ndasvika ipapo mavhariro ndaita meso ndichiridza guitar vanochingonzo sound kuti munhu acho ari kupi asi kuona zviri kuitika. Ende vanhu vachikuwara nekutamba saka yakabva yava culture yangu iyo yekuti ndikabata guitar ndikarowa apa then ndakatotsidzi nari zvingoenda ikoko achinzoti munhu ari kuridza guitar akatotsinzinawo anoona here munhu pandopedza anozoona kuti hawo anoona naye saka imimi kuvhara maziso mune zvamaiona umu murime imomo kuvhara maziso uku kureva kuti zviri kuitwa nevanhu zvingandivhiringidza ngavanakidzwa aone sound. Inini kuno kundakabata because panapa ndinogona kukanganisa ndikuti ndakatarisa munhu uyu arikufara uyu ndakunakidzwa nevanhu saka ndinozoleka chii concentration kuno plus tripa interview pana darowa taigonombosiyaniswa pamwe mindaisopinda nevamwe vaya and then pamwe indopindawo nevamwe pamwe tombonzimese vachida kuona kuti vangazvibhalansisa sei. Saka usually tata kupesaniswa manje ini ndanda kupinda nemumwe mukomana ainzi Odious mindaisi aipindawo nomumwe mukomana ainzi Chale but pachiridzwa nziyo dziri dzeUrungwe Sounds. Confidence manje confidence inenge yakuvakika right. Tabvapo tiri kuenda koma tabva muGlendale patanorowa paconcession tabva paconcession ndobva tanorova paJumbo Mine.
And ukataurwa na Reverend Pedro kuti and ndaiti kana ndakurowa kampeka kandaivhara maziso. Hanzi nemukoma wangu panapa ndibata panapa ari kwamutare kumakomoyo kwa hanzi anga ari father smart mumota mawo maive neTV neaini nestovhu yaikonekitwa pamagetsi. Hanzi ndini ndakatomudhiraivha mazuva akarwara kubva kuZambia achifamba negonyeti rekuWest Wing Century Class yeRed. So hanzi ndini ndakatomudhiraivha arwara kuZambia, ndiko zvakatangira ikoko. Tiri kubasa nekuti aidhiraivha magonyeti komana imi maita basa mukoma wangu chose. Right, rekatipfuurire mberi apa tinawo mukoma Stanley Zvingwaru, a long time friend mwanzo apa nenhoroondo dzavari kupaka kuti kwavakabva havasi pano vakabva kure naminda isi wacho. Regai tinzwe kuti kuJombo zvakafamba sei. Jumbo mine ndo patakawana umwe dancing queen ainzi Mole. I don't know kana achiri mupenyu ainzi Mole, but at the end ndakazomona anga kutambira kwana Kasongo. Akati first appearance yake pa videos panziyo kuti anzi hallelujah amen yana makusibane. Anga akaita murefu mutete. Saka now zvadaro paya tamutora zvikanziraitwa komana tichibva pano tiri kuenda kumarondera. Tomboziva marondera kwacho ndekupi? Hatitozivi zvikanzi tori nyino tikupedza 2 months. Amene kana mama musina kuoneka kumba. Kati hai isusu kwedu zvakarongeka. Tadaro paya. Kominda isina mudhara wake. Hapana bozi, and the good part of it kwakusina communication. Any sort of communication. And iwo kuti ndo inonziyo without a trace. Yeah, papa sina matrace kutangira papa. Kutotangira papa chitaka. Imiziyo kuti vana vakabva papa. Vakabva pana tiziti vakaindepi. And takabva early hours of the day takakwira kabhazi kainzi wasara. Kaitenderera nekwa chimimba uko chidaiso kachuya. Saka ndokati kakwira ikako. Ndo patati marondera. Apa tava pa Jumbo marondera famba nemota yebendi. Tafura muHarare tabuda hoyo marondera. Taridza manheru. Musoya andukangano zvakanyanya. Nemhaka yokuti handina kunge ndakatsinzina. Ndakavhura meso ndobva ndaona vanhu. Nziyo yatangwa apa. Kanti munhu atanga uyu atanga in a way yandisina kunge ndakajaira. Maona manje. Ndichipinda ndopinda ku ndaenda uko. Andidi kunyepa. I failed. Ndakatadza. Saka mukuru wedu akashamisa taka chii chaitika. Tafamba kweso. Famba kweso. Ini kudai soziya. Ndino kumidza kunomutorera gitari. Ndobva pawaita umwe vamanya audience. Vatora gitari vanaenderera mberi vanogara. Pachiya maindadai soro pasika. Saka basa ratopera. Ndatadza kai. Pati kumwe kweso. Saka mukuru weCatholic maziva airizina. Nobva akazanza ndo ari mfana watadza kuridza. Zvinowanika zvezve. Asi ndoziva problem yaitika ndei. But next time uchazviita. Ine ndakatasira kuti achanditi pack your bags mangwana udzokere. Shikadza zvinoita. Hawo unoridza. Ko bururu pakara zvaitika akati chii. Menda sakaona zvaitika akati saka ndasara bozi nenga ya 10 yake manje. Menda saipinda parege neimwe nziyo rege yacho I can't remember ndepe. Paingoti tse vanoridza lead. Nziyo yapinda arova menda isika. Saka mwangu zvaita ka. It's okay. Ini ndiri kumateresi. Ndiri koko. Bana ndakarwadziwa to the extent wakomana wanzi. Usakunonzi kuridza kuti gitari. Ungaita zvokete zvinotsapa mberi pavanhu zvezve. Anachara vakundinyomba vakundidi. But inini manje ndanisiri munhu waigona kushandura. Aingotaura ndakanyarara. Ndakazvinyararirwa zvangu. Ndokumva mangwana acho. Ndakatanzi mukuridza ari masikati. Ikoko. Anzi vanhu vakafarira chii. Because paizote hurungwe sounds anditi IQ yaCatholic maziva.
Kambaka kana mchiri kukarangara I love you baby sort of. Saka wanakabva afara kuti no mangwana toda ma old school. Mangwana acho. Vakagara pasi kusina ruwa gitara nda polish up. Ndikachama tanga matangiro akaita nziyo iye. Chikanzi yamari zvakatokona pai. Uyu ndiye akutoridza. Kati ingoita chete uone zvandoita. Dai sonza ndapinda. Zvakamba zvamubata moyo. Saka nawo Cuthbert Maziwa akati no problem yake ndikuti matangiro aiita. Iwo usati wajaira anditi. Iye akutanga sokuti iwochi wa veteran. Aifana kuziva kuti munhu anailena. Ndo zvaifana anga aita. Waona? Ropa. Cuthbert Maziwa akamhanya kubva kwangari. Uya timfano yari kuridza. Ndiri kurova ndavhara maziso kurova. One time ari kurova. Vafara because no. Ndona mfana. That's what I want. Ndoti muona crew yese iri kuita. Vamwesa. Muona problem yao ndeyekuti ndinovaudza but avadi kuteerera. China ndo patopesana nawo. Uyanoridza yake but China. Uyanoridza but China but mimi you are smart. That's what I want. Ndoda group randoda iro. Okay, that's fine. Chikanzi bright chiva pana apa tukwenda kuchakari. Tombokuziva kuti chakari ndekupi. Hatina. Tadzoka paya maronde rapinda muHarare tisu hoyo nemunana Norton chinda chakare. Takanoridza kuchakare. I remember that show anga ari manheru the previous day racho kwakwaridzwa na kwairidza sister airidza kune imwe bar mataira airidza anga achidza masikati mu ground chakare. Saka chakare ikoko nyaya yangu kai kusala kusiyana negitara kai kuti pandiri ndofana kutora gitara. Anditi ndakatora gitara taridza manheru tapedza mfanatora gitara mfanagara sepapa zvimwe zvese zvarongedzwa takuenda vanasiya gitara imomo. Toenda kundovata kwakatanzi munovata apa tavata paya makuseni mai wautsaka no man magitara ari kupi ndakuda kupractice kuti ndimbodai boss tiri kunzi tokuenda kupatchway kundoridza. Tase gitara ndisikuru wanu tsaka gitara chikanzi stand ndongoone gitara nezviro riri kupi ndaenda manya pai hano yangu ndikati wedu ndatengesa gitara here ndadini ndamhanya tenderera kuya kubva kuya vandasvika mva ndaona pane munhu angari manga achikile ndikati kwakuita chigarden so zvikanzi waunga gitara ndikati ndiro handiri kuda andamudza ndakakanganwa zvikanzi iro riraperi ndasvika bva ndatora gitara ndo mindro yamamida kunzwa iyo chete zvimwe zvezvo kuti history zvakazodii no ndasirirazvo ndadadzekera nzo waina gitara ndikati nzororo ndikati anorara torwa nouyo anga arichengeta. Okay, it's fine. Tauya patchway takaridza ari masikati tikazoridza ari manheru ndobva tasimuka tibva kupatchway. No, patchway hatina kuridza. Takanzi from here tikuenda kukadoma kubva kuchakare. Patchway tichazoridza hatakubva uku tichienda kupi gokwesanyati. Ndikati okay ndobva tauya kuno unobva taridza marumwe muya takaridza manheru iwayo ndokubva I remember this was now takunopedza 88 takunopedza 88 right. Ndokubva zvanzi kumana mangwana tiri kuenda kuwasha hembe zenu. Ndikati okay but hatigunuka kuwacha panapa tawachira kupi because hapana pekuwacha nzora rongedzai tonovachira kumberi. Saka ndati redza nditore gita ndinogara zvangu panze apo ndinogara panze papa nekaloni kakaripo pandakuridza gita mindazibvatorao rake bvatakuridza tiri paya chidza nziyo dziya dzataita so dzimwe dzacho hadzisatanyatsodzi kuona idzi tiri kunzi tiri muridze idzi tichiridza ndobva papia umwe murume ainzi Bernard Chiwaura. This guy was an engineer aishanda kucompany inzi Casmic kuindustry uko ndomva muno mukadoma manje. Zvikanzi vakomana inini ndine magitari tone gitari renyu iro vatamutaridza zvanzi ndinawo magitari esa in fact ndine equipment rese but hakuna
vanhu vanoridza ndozvatairwarira kaina Mendes patatarisana saka todii saka papa nomumwe wataatinaye apa zvakaitika paya Mendes paakadzokera achienda uko akanotsvaka mukomana anzi Mike Tennis wairidza base saka patata kuuya kwese uku ndiye anga kuti patinopinda isusu airidza base mukuru uyu brain dzake dzadziri dzokuti ndikave neband revakomana vechidika vari smart it's fine pano kuva because kwese kunoenda kushow vanhu vakatarisa sautanga kuona kuti une band tsvina saka Mike airidza base saka patiinaye futi akuridza base ndikotatarisana ndikati saka todizva naMendes papa nomukomana anzi Chale takamuona ari kwaibva kuGromunzu zvikanzi iye zvaaita manje ndiyo ainzi tsvina manje aitora mukomana long sleeve shirt aipeta kusvika apa akapiwa iri long sleeve aidambura mavoko osara asina airidza rhythm tikati naye aizvandizvidi izvi saka mukomana uya tasingadi kuti azive kuti ndozvaitika ndobva tadzosera magitara aya zvikanzi ndogona kuinda nemi pamba pangu padhuza muna anti wenu pataenda pamba paya tasvika taona tiratidza zvinhu zviya taona magitara ndizvo amp nemaspika saka why wait tomirirei zvikanzi akomana togona kutita band kana muchida Mike aripo ini ndiripo Dambaza sana Dambaza saka pano kuti tiende manje kutooneka sei angatimbonoridza nawo one last show todzoka tikati okay fine taronga paya nomurume uya tikati isusu zvatoita manje tikuenda kulast show uko yatikunoridza uko imimi toonana nemi mangwana zvikanzi alright tikati saka touya pano pamba zvikanzi munongoya pano pozi ndo pamba pangu ndobva taenda kupi kuchakare tasvika paya tawacha hembe dzedu tapedza tatanga show yedu na 2 masikati 2 up until kuma 12 midnight fatandovata takundovata paya ndopatata kuronga tsoro yedu mai Dambaza todi bozi tichibva pano mazvinzo tiri kuenda kupi kugokwe Sanyati and kuti tichizodzoka bva hatizivi todzoka sei saka todii pano and Mendes I have a plan ndikati plan ndei alright ngatione vatanogara papa nekasitubu karipo paside peroad vataona bhazi chipfuura vii kanzi Kadoma ronzi Chakare Kadoma pane chibillboard chiripo chakanzi signpost chiripo chakanzi Sanyati 100 gokwe chichi tikati Mendes uri kuona makilomita akanyorwa chiri kuenda kure zvana Mendes tikati taurire mukuru patagara paya mukuru paazouya patiri ana Mendes Mr. Cuthbert Mr. Maziva ndoda kuti ndidzokere kumba hakuna kumira musha kwakuchida macallbox kapazoya ndafona apa hakuna kumira musha saka ndoda kuti tiende because tinobva kumwe chete naStan zvikanzi saka mama tikudii zvikanzi takatongodawo mari kuti tikwanise kuenda kupi kumba nekuzodzoka but kana madzoka hamutibatizve tikati tenda uzodzoka oya mwedzi wapera mune musati madzoka zvanzi tenda uzodzoka poza pangori musi wa 23 achitiudza kuti mune mauzotoona musi wa 10 tikati kudzoka and because hatisungodzoka tichifamba todzoka tichiridza meso mutimiri chana Mendes it's okay tinodzoka zvikanzi handigulende makuona kuimba munogara ibhendi kati saka murasikira kuti aiwa hatirasiki tiziva kuti tine tsoro yedu kunoko ndobva tadii paya takwira bhazi redu tadzoka kunobva tasvika tokuona naBernard uya tadzoka kana Bernard komana zvatingaita let's arrange manje zvese tive neplan pano saka chakaitika ndechekuti Bernard anga aine one room saka kuti akwanise kuti accommodate for the day zvasingaiti zvikanzi zvandiri kuita ndozvakuti ngatiisei zvinhu zvedu pasi antive neplan then imimi if possible moinda mozodzoka tikati kokupi kwachaendwa ukwakuchaiti tavharisa chingatoitika ndichotodzokera kumba chikanzi manje kumba ndekupi tikati Mount Darwin madziva zvikanzi saka
apo usiku kwadoka. It's all right. Post achipractice kusvika kuma 8 mandai zvikanzi no zvatinoita manje kuti kune train yobva Bulawayo inonzosvika pa kuma 1 or 2 munokwira train yemoenda kuHarare, then moenda kumusha muzodzoka musi wa 9 September. Kati 9 September padhuze apa handei ndobva taenda Mike tiinaye hatisi kuzivazve kuti mubuwa wedu ari kupesana nezviri kuitika zvatiri kutaura izvi. Tainda paya takwira train yedu tafamba takusvika munotoni kwakuidza. I can remember mwezazvezve kuti kuma 6 kwakutoona unyatsokuona kuti munhu uyo Mike akamufati were padhoo bva avhura dhoo retrain yati tsiyamira oyo aburuka ajamba aenda. Ndikati Numbers Mike asara uyo chanzi Mike ndikati yanzi uyo yanzi asi saka munhu anga asingawirani nesu ko saka unoda kuti pesa bagasi nesi amusiri. Ndikati anoenda kupi zvikanzi anga achiti ane hama dzake muno ndokwaari kudoita. Ndikati fine vatamusiya vataenda ndopatakapesera kuonana naye mukomana iye. Bataenda tasvika muHarare tora bhazi redu Kambasha tisu kumusha Mandarin taenda kumuzomanyanga kuya tasvika muri kupi takuwatsanangurira Kadoma tatiri Kadoma so zvikadzi vakomana imi makaenda kumarunde mukaenda kuKadoma vakomana makarashika makaenda kure. Tikati kuKadoma hakuzi kuresera unongokwira unongochinya mabhazi mairi chete kubva muno zvatopera. Sanzi minda sanzi Kadoma kuri ndokuziva. Saka muri kuita sei? Ndikati tiri kudzokerako Kadoma taane basa taane bhendi redu manje. Takutaura nevanhu aitifarira vachodza tatomba bhendi tatone bhendi kuKadoma. Musi uya wakwana bva tadzokera kwira bhazi redu tiri ina Mendes tauya kuno. Zita redu rebhendi takanga tagara kumasuro uko tiinaro rekunzi Zebra Express, right? The reason yakati Mendes tofana kunzi Zebra ndipo ndakamubvunza kuti sei kuti Zebra ina mai wangu anoyera tembo but andisi ndikupa chi zita rebhendi. And no zvanodakadza kutsana zvokuti I just like the take off yeZebra. Number 1, number 2, ne double kick inorova. That's the type of music. Ndunda ndiri kufarira Zebra. Ameno zvimwe zvakazotsanangurwa nomu of course anogona ngakataura kuti zveruvara zviye zvekuti black and white representing for the our colorful whatever anditi but ini ndo matsanangurwa akati ndobva ndazvitora saizvo ndikati so that's fine. Ndokubva tatsanangura ndobva tazointerviewa kunzi sei makati Zebra Mendes ndobva explaina nemo sokutsanangura kwandaita. I remember it was then engari Radio 3 pana kudzanai Marudza takaenda tiri 2 for that interview. Ndokubva atsanangura futi saizvozvo the way akati mafambiro anoita bass nokusimuka kunoita Zebra chinotsika pasi gidi. That's the way yandofarira. That's the type of music yandikuda. Double kick guy chinorova double kick and sure take off yatinotora akati give us mukana chete muone chero pana mabhendi akadi take off yatinoita. And for sure it was like that. Yeah. Umana zvatingaita let's arrange manje zvese tiine plan pano. Saka chakaitika ndechekuti Bernard anga aine 1 room. Saka kuti akwanise kuti accommodate for the day zvasingaiti. Zvikanzi zvandiri kuita ndozvakuti ngatisei zvinhu zvedu pasi and tive neplan, then imimi if possible moinda mozodzoka tikati kokupi kwachaenda ukwakuchaiti tavharisa chingatoitika ndichotodzokera kumba chikanzi manje kumba ndekupi tikati Mount Darwin madziva zvikanzi saka apo usiku kwadoka it's all right post achipractice kusvika kuma 8 mandai zvikanzi no zvatinoita manje zvokuti kune train yobva Bulawayo inonzosvika pa kuma 1 or 2 munokwira train yemoenda kuHarare, then moenda kumusha muzodzoka modzoka musi wa 9 September. Kati 9
9 September padhuze apa handei ndobva taenda Mike tiinaye hatisi kuzivazve kuti mubuwa wedu ka ari kupesana nezviri kuitika zvatiri kutaura izvi tainda paya takwira treni yedu tafamba takusvika munotoni kwakuidza I can remember mozazvezve kuti kuma6 kwakutoona unyatso kuti munhu uyo Mike akamfati were padhoo bva avhura dhoo retreni yati tsiyamira uyo aburuka ajamba aenda ndikati numbers Mike asara uyo chani Mike ndikati anzi uyo anzi saka munhu anga asingawirani nesu ko saka unoati pesa bagasini seamusiye ndikati anoenda kupi zvikanzi anga achiti ane hama dzake muno ndokwaari kudoita ndikati fine bvatamusiya bvataenda ndopatakapesera kuonana naye mukomana iyeye bvataenda tasvika muHarare tora bhazi redu kambasha tisu kumusha Mandarin taenda kumuzomanyanga kuya tasvika mamuri kupi takuwatsanangurira kadoma tatuka doma soso zvikatiainda kumaronde pana patodizvi kana tsvage imba hombe yawanika kuna Chisango uko panamba 13 right ko drum set rarambigwa naro nevamwe vava vachiridza kuingizo varamba ko maamps tine maamps 2 imwe yacho varamba futi nayo saka todi tagara kati ngatingoramba tichipractice zvese zvatinazvo zvakana Bernard okay guys let's keep on practicing but I will do everything for you yokuitirai anditi pamunogara nepandodi zvezvandodya ndo zvamuchadi zvamuchadyawo but tichiumba future chiumba bendere tikati zvakanaka zvidiki izvo but ngatitsvage munhu webhesi from 89 chinguva naye on and off 89 ndichingoita kunyengerera pano mumwe murume akandirwadzisa zvakaipa zvakanyanyisa tiri kubhende kuna Mendes ainzi Anton kuweyo aisenza kuScotford taenda kumba kwake tikati mukoma tiri kunoridza uko tine show saka hatina munhu webhesi mwana ndarara ino ndobva kubasa izvozvi unzi baba Joy sure just like that apo vanhu vakamira kwarumo tanyora maposta Zebra Express apo tanchipractice tese ndakagwadziwa kumana ndikati vanhu vemagitari vanhu vemagitari ndikati kuvata taita mari yeso kuvata uri kuziva nezveshow ari kuziva nezveshow ndikati no ndambaza no atipaisigura titsvake umwe munhu ndikati tomuwanepi ndo munhu atakaona munhu wekutanga iyeyu ndiari kuziva kufamba kwedu kwese akandigwadzisa murume ndobva tazowana umwe akangokiyakiya musiwo zvemusiwoyo I can remember a short guy mnoti ainzi ana aigara panapa pamaraini apa panana padhuze nepakuredza apa patuma street ruko but uyo akakurwadzisa uyo akadigwadzisa aiwa hatiti kunyepa tadaro paya tarova kusvika mangwana but kwandiri hazvinonyanya kuregista kuti munhu angaita best because munhu anga achiziva chaizvo ndouya tikati right taridza papaya 1990 saka uyo arozombozoka futi anozombouya tikati no ngatimusiyei taona umwe watakaona umwe ainzi Isaac akamboridza gita kwaoliver mutukudzi way back ainzi Isaac agara pano pana rupia rupia wamafemba apo ndiye akatiridzira takambochovha naye chiridza naye yeye achiridzira besi taridza paya so it happened kuti tichiridza kudaro tata akunziye no potai muchichinja muchifamba mani mutendera mabhawa muno ecancel tikati ke zvanaka mawana contract yemabhawa taona contract mani takuti tikaridza mabhawa iri pamusoro panonzi papedza nyota apa tomboridza kuchisangano uko tomboridza musarudzai tomboridza kuingezi uko tichidaro tomonoridza kuwaivali tidaro mumabhawa ecancel but instrument manje was a challenge hanoigona kuridza but instrument haina ukwana haina nyatsokwana podi paya tichiridza saka 1990 ndobva tanzi na Mendes akati no inini ndakunoshanda kuCasmic zvatinoda kuti tibve kupi tirumuke kubva kwaBernard tisagare kwaBernard tigare kupi kwedu tega okay that's fine chinangwa chiripo I want us to do our own things hatichadi kuti tambe takarelaya pachi pabernard. But okay, that's fine. Chinangwa chiripo, I want us to do our own things. Hatichadi kuti tambe takarelaya pachi pabernard. But okay, that's fine. Chinangwa chiripo, I want us to do our own things. Hatichadi kuti tambe takarelaya pachi pabernard.
nemunhu ati okay it's fine. Saka pano umwe aimba inzi Brighton ati no guys kuloja kuri right patakuloja patanogara tawana imba pa number 4 muna venue. That's 1990 to 91 ndo pataigara ipapa. Saka chigara papo tichienda chinoridza poti tatakuona kuti mari atitenderera mapurazi meso atakafamba mamaini kwese kunaona Brunton takafamba chidzokera nekuchakariko kuri pitchway kwese tichienda chindoridza but challenge yedu instrument toyairipo. Saka ndobva pazoita break yekuti taishandisa mushina umwe murume ainzi Tas ndiye anga ine contract hombe apa emadisco. Saka lead guitar yaiconnectwa kupi kumushini wedisco nerhythm, bass ndiyo yanga ine independent sezvo amp dzanzi akashota kuna Bernard but maposters taiprindisa kuti chi Bernard Chiwaura and Zebra Express. Vanhu vaitwa vakasvika vaifara inzotidza izvo zvakadaro. Saka munhu wezoti omana vakapiwa instrument checho these guys can do better. Saka ndomva tazoita break pamusoro pekuti mushini wake ukamva watsva beyond repair nobva asara nemushini 1 ati guys handichagoni tienderere mberi. Saka you can't hold a show neamp 1 azviti bva tamboita break Bernard achino rekedza ndidi ndigadzise zvinhu tichigara paya. Saka mukomana aenda kubasa mukomana aenda kubasa right kwaitwe chikubasa kwaigadzikwa simbi anenge aioperata lathe machine here achiita paya chiwana mari yekudya nokubhadhara rent tichiitira kuti tigadzire chi group redu reband. Saka asi taipractice akumba taipractice mendaisi munhu anga asingade kujairirwa zviya zvekuti kujairira zvekudheerera zviya anga asingade. I remember one day akati vanada kuti jairira select atimbotraina karati panapa manheru. Saka tata kuti tapedza practice manheru ega titraina karati manheru because iye aienda achinotraina kwa akadzoka ati zvandandiita mabusa zvataimbotraina kweke zvandaona nhasi todai tichitraina manheru kuita kuti vanhu vasatijairira. Now 91 I should think mid 91 Mendes akamvaita sei atiziro na Mairo vaigara just 2 blocks away kubva pamba pataigara right. Isaigara pa number 4 dzavo dzaigara dzaishandisa mati sakaenda angozoonawo ndadzoka kwandaenda noona pane mudzimai ndikati obva zvakanaka because somunhu aipota achishanya anga ane pamuviri no that time anga asina because zvaakaita aenda kuchikoro kuR2 kuR1 uko aitorera uniform. Saka akauya nekumba indandisipo aisizviita pamwe pesa. Saka musuyu manje zvakatadza kuti achiuya kumba achibva adzokera akauya asemona wechikoro akupfeka uniform ndobva agarira futi. Ini ndiri kubva uko ndaendawo zvakaitika musi iwoyo ndaenda kumusoro uko kune chechi inonzi Pentecostal Holiness. Saka ndaifura ipapo pachechi paiparidzwa ndikabva ndanzomwoyo mangu kuti ndofanira kupinda muchecho ndapinda muchechi pachiparidzwa zvanzi pana here anda kutendeuka ipapo ndaichengeta vhudzi kana zvakanaka so pana here anda kutendeuka ndikati ine ngundi yangu ndoenda ndasimudza ruoko asikati ndikati mbva ndabatwa ruoko pamusoro vandadii vandatendeuka vandadzokera kumba excited vanodza menda ndashama ndatendeuka kupi kune imwe chechi pamusoro apo zvanzi it's okay apa handisi kuziva kuti apa mai guru vadouya kazvachose havachadzokeri inga itori celebration yeumwe munhu ndobva vadii paya ndaona ndoti no let's make a plan. I remember at one time ndanotsvaka kwekundovata kuti since mudzimai wangu ane mudzimai hatingakwanisi kuti tidii same room hazviite. Hapana akandiudza hasi Mendes but ndakazvifungawo ndega ndobva ndaenda vandawana kungo kundovata ndavata iko
Ichokwana unoterereka ndokambo kanonziko handimusiye ndoenda naye mwana uyo right. Regai tinzwe panapa kuti akazorora ani Mindais Dambaza. Ndakaberekwa mugore ra 1975 musi wa 14 January. Mindais Dambaza akaberekwa mugore ra 1969 musi wa 29 October. Akaberekerwa kuRushinga. Isusu takawanana mugore ra 1991 musi wa 2 April. Yanga kutoimba kare. Wangu anga wakutoimba kare. Asi taigara kuKadoma. Okay, Kadoma mekara kupi kwacho? Kurimuka. Kadoma uku mangama chii chakakuendesa kuKadoma? Ini zvangu kuberekwa kwedu ndaigara ikoko Kadoma. Saka ivo ndo vakatozouya kuzogara kupi Kadoma ikoko ndokuzowanana kwatakaita. Kadoma. Aitogara ikoko vachita zvekuridza zvemumhanzi izvi. Anga uya nechikwata chipi papo? Kana muchiri kutondera?
chikwata chavairidzana chanhu chasheuki kakara nchanyazoyeuka. Okay. Saka makatowanana navo vakutoye mune zvemimhanzi ndechaka vatova mune zvemimhanzi kare asi vanga vasati varekodha vaingoita zvekungonoridza vachiita zvetoring vachingoita zvekuredza iyi. Okay. vakaridza neyanzi urungwe sounds. Urungwe sounds wakamubata naye. Chimwe chikwata chamungatondera chavakaridza nacho vasati vane chikwata chavo? Ndiri kuvairidza chete kuko urungwe sounds. Right. Ko chavo chikwata chakazotanga sei mama amese kapa? Tata tese chikwata chavo chakatanga mugore ra1990 na91 vanga vatova neZebra Express vatova nebhendi ravo vakutozviitira zvinhu zvavo iyo kadoma ikoko. Kana muchiri kutondera vakashanda navo ndiani nani? Vakashanda naMalata Marata, kuzoti Alfred Makazhu, kuzoti mainzi Innocent ndichaizodza senemu yake. Vakashanda navanhu vakatowandei kusanganisira Innocent Muchendo vakamboridza naye vari kukadoma ikoko? Takanga takunokuwarimba kuGlenview. Sei makabva ukadoma mako eGlenview? Chakatibvisa ukadoma isusu iye zvekuimba izvozvezvi nokuti vamwe vavo vaishamwaridzana navo vakaita zara zvakafundirasi wokudimurwa gumbo Sifasi Mashakani ndiye akanyanyoita kuti vabve kukadoma vauye muHarare achiti uya ugare kupi kuHarare kune vamwe vanoridza kuita kuti usumukire nezvemimhanzi izvi. Ndokubva kwatakaita kukadoma tichazogara kuchitungwiza. Makanogara kuchitungwiza? Takanogara kuchitungwiza. Upi kuchitungwiza? Taigara kuM. Saka kwavakatangira kutsikisiremo? Kutsikisa vakanga vatotsikisa kudhara tichitori ukadoma. First album yavo vakaita tiri ukadoma. First album yavo yanzi chii? First album yavo yanzi Chirezva changu. Chirezva changu. Ikazoteerwa neipi? Ikateerwa neshungu dzangu. First yava inge risituma single twekudhara yainzi Chirezva changu. Album yavo yainzi shungu dzangu. Kana muchiri kutondera mimi ira madamba refu mangani? 8. Yes. Saka mungakwanisa kumbovati gaga timbonzo amuchiri kurangarira? Yavakapedzisira ndo yandii muchiri kutirangarirei. Yanzi chii? Wateura here. Mavanzi vakapa maiguru vedu Sandra Matiki ndo adzimai vaminda Sindabasa vamanzwa mukoma Pedro vachitanza akatizirwa nemusikana ndiye anga ari musikana wacho weka amai Ro amai Silva asi ndine urombo kuti vakatisiya maiguru vedu ava totizororai murugara nditika vakazotisiya ndakaita hukuro navo ndakavabatira kuno kwara umari vana Pedro ava nana Mindaisi ava vakafamba mumafieso chaimo zvaiva zvisiri nyore kuti vatange bhendi. Ndini tichaona Karindi ndiri ku DZ3 Gora Street asi kuno kudziva resekwa mukomana aidza naNicholas Zakaria wemadrums anonzi Dzalimba apinda mutsoka dzaparadza imesi dzekudhakwa netumusombo uyai mumutore ndapota hangu. Saka inini ane musombo ndena naye kupi nayi mukoma ticha uye musombo ndiendene naye kupi inini akatorambukana Nicholas Zakaria muti ndezomutora inini.
sisi wangu mai Chisango muriseko pamebhorini ipapo ati ndakachibata kuti dzvi koto zvakareka sisi wangu mebho akumebhorini ikoko ati ndakachibata kuti dzvi amudhara wangu papena longa apo tembo bwanji mfumu yanga muchina lipi chidziva the legal structure uriko amudhara Big Joe aparisepa ushe kunze pachigwendapo aiseko Raison Mukuna baba knowledge makanika Masora Seka Omari ndafarira munhu wamuri kuita naye interview ari creative yakafitira kuita comedian ndini Gift Goteka pashamba apa ari seko kuda kwashe Goteka wepashamba apo tino minyani apariseba mnini pamadziwa ipapo nasiri koko nasiri kwenyu tina wakomana yekoko akumadziwa uko ekuchitindunduma akuzvomanyanga amukoma dhagi parisena sipa UK apo ka andakakubata live amukomana waweka aminda sidamanza airowa sademo voice rake babaruwa kurisena siku UK ko kachando karise Marika vazvingaru ava vagara mumagitare ndakavazivira kukadoma ndikagara nawo kugame park kukadoma vachiimba gospel iji dai maziva Jesu gitare linobatwa apo ndini mutengwane akuno kwanembudziya kugoko north aita basa imimi amukoma Pedro ndiye munhu ari kutaura nhoroondo yemagitare chaiyo uyo kuita band mazino chaiwo Isaac Mushandu paCaudry Park kwaBulawayo azi makwiki kuita band musadherere kuita band anidika mwanzo apa kuti wakafamba nevakaita sei Mr. Pedro right Mindais angari munhu akaita sei Maiguru anga vari munhu anga ari munyoro zvakanyanyisa asi anga ari munhu ainzwisisa uye ainzwisisa dambudziko munhu akauya nedambudziko rake aikwanisa kuritakura kuritasira avo vaizvinzwisisa izvozvo tingati anga ari muimbi here uye aiti aikwanisa kubatsirawo vamwe zvakare chokwadi anga ari muimbi aikwanisa kubatsira vamwe zvokuti pamba pedu isusu paitovewo vamwe vaiuya kuzobatsirwa vachiita maalbums avo ipapo tatiri nemainstruments edu saka zvokuti paitouya vanhu vakawanda vaiuya kumba kwedu vachiita mademo avo then vachitorekodha vachizoenda zvakumberi aiwa pari kunzvikapo saka nhasi uno muri kuwanika muri kuno kuNew Canaan kwaIfields ndekwani uno kuNew Canaan ndekwanamai ndokwandakaberekerwa ndokwamakaberekerwa imimi kuno ndokwanamai ndokwanamai so vakaita accident muna April
kuSouth Africa negonyeti ndombva vakuwara mbabvitsi. Saka kubva ipapo pavakaita accident vanasomboita zvakanaka. Munoreva kuti mimi vanga vane basa rimwe ravaita rekutyira futi? Vaityira. Saka vaizvisanganisa sei kuimba uku nekutyira zvakare? Vaizvisanganisa. Vaiti uku kusvika munge zvakutinetsei womboenda mune zvechidrive izvi womboita zvekutyira. Saka kambani yavashandira ngere kuno kuZimbabwe kwandaire kuSouth Africa iwo? Ngere muno muZimbabwe. Imimi semudzimai womuimbi ndeipi contribution kana kuti kubatsirawo kwamukati boedzawo kumbovabatsira pane zvakati panyaya dzavo pabasa ravo rekuimba kana kuti mainguva munhu ayangoti ndezvavo izvo? Ndingati zvangu kubatsira hangu. Infact semurume anenge aine chipo chake chaanenge ainacho haungatadzi kumukudziridza kuti aite zvaanenge achida kuti aite. Saka kazhinjiwo kubatsira kwandatoita ndekuti vaiti vakarota vondimutsa vonditora ballpoint nepepa nyora mazuva ayo ndototanga kuanyora kuitira kuti ivo vasazoakangana. Mangwana makusenda izovapa wodini verenga masongs avo aya vanenge varotai vakutotanga kutoridza. Saka zvaitoitika kuti vairota ne? Nguva zhinji vaitorota. Kana kuti aigona kuona zvinoitika next door vaitongozvitora saizvozvo kuti chitora ballpoint nepepa nyora zvakati totonyora ndotozonyudzwa mumwe musi vamwe ndotozoshiya musikanda kutonzwa yakutorira ingazve zvaitika paipe ndozvezvata kutonzwa yatosomi yakutobuda. Saka mamuriseki zvacho dzimwe dzenziyo dzamungakwanisa kutiudza kuti ndotondera yavakandiudza kuti iyi vainzwa kuhope ndeipi? Kwakara asamushayi kana rimwe chete kana dzakawandisa uyezve kwakara asamushayi kana mbiri kana rimwe chete zvake. Ingati imwe yavakapedzisa kunonyoresa ndiwe yekuti wateura here iyoyo. Vakaimbira vana vavo. Saka mukuimba kwavaiita vaiita kuti vana vadzidze kugara vari pamunamato ende vasazvibvise pana Mwari nokuti Mwari ndiye akaita kuti vave panyika. Saka vainyanya kukurudzira vana stereki nemhuri yavo kunyanya kuti zivai Mwari. Munhu aida Mwari zvakanyanyisa toenda kuchechi. Taipinda Johani Masowe. Maipindira kupi Johani Masowe? Taipindira kuchitungwiza. Ekwamadzibaba Nzira. Okay. Saka zvaibvumirwa here kuchechi kuti vachienda kunoimba kwachiuya kuchechi zvakare? Zvaibvumirwa. Totaitoonamata madzibaba Nicholas Zakare. Aizve pane rimwe shoko panapa. Mumwe wakaimba naye ndatofunga izvozvi. Mumwe wakaimba naye ndinowe Nyasanga wokuridzana macheso ewo. Mwana watakagara naye mumba vakamutora ari mudiki. Tikamuchengeta. Achibva kupi noyo? Ndovakanomutora kubva kubhangeti kumuzivisa Harare. Takagara naye kuchitungwiza. Takagara naye kusvika azotorwawo. Akazombotorwa nevamwe vaidza vainzi Penga Udzoke. Achizobva aisenda kwamacheso. Asi pavakanomutora kunoyo Nyasanda kubhangeti kumapurazi uku. Aigona here kuridza gitara? Anga achidza gitara?
vakatomu zvezvokuti vanenge vachiridza kumamisha mapurazi ndobva vamuona kuti ruoko rwake anogona ndokumutora kwavakamuita ndokuchitanga kunyatsomudzidzisa vakatoridza naye zvokuti vakatorekodha naye handitika tifambe nayo ukhetha kunzwa lead riri kurohwa apa ire nababa wini nayo Nyazanda ndoko zvakabvira iko kwandiri ka anga asingatomborori kuti rimwezo achazoriridza iro riri anga ari kumapurazi kwahore kubhangeti uko kwavaitamba zvigure vachipfeka tumwimwi vachimhanya mukomboni kuenda kumagadheni kunzimbe kweke kwaforomani kwakune zvimatsime iko kwachienda iko kwachimhanya ikoko vachiba nzimbe kumapurazi kana noiro Nyazanda nhasi unokamwana ari mundege akarova chabhivha achiti ndikuenda kuchando Samira asikana wakangana wakoshiwa tichienda kunoba magwavhu kwemurungu ndisazomuudza ndisaira wangu anozoti dzvaya upenyu hwakanaka zvinhu zvinochinja shuwa asi unofanira kumbopota uchimboendawo kupurazi kwahore kwanditi kubhangeti mazuva ano ndakanzwa iwewe kuti hausi kuenda ikoko vanhu vakutoda katokwira malifti oshedzera kuti todzikira panoero vachireva pahore asimudzirawo kupurazi kwedu kwakagona noero asi credit sando dzese kuna Mindas Dambaza nokuti ndiye akakunyurura dai so pamwe uchiri kumhanya nemutepe uchiri ikoko asi dai uchirova musombodhiya kutara kunokoka yava kuita ngezvikuita dzarimbani padziva rese kwa panetsa saka sando kuna Mindas Dambaza zvikutoti noero dawango rumwe munhu ka Mindas Dambaza akashaya adzimai macho akashaya anzi noero takamutora achiri mwana mudiki tikagara naye mumba medu zvawaifanira kuita iwe noero achitsvagawo vana vaMindas Dambaza kuti vari papi kuti ufadzawo vakazororawo vakakuita kuti uye kuno kumagetsi ndoziva kuti baba namai vako vakakubereka amadhara edu kupurazuko aiwa kawo tinovasati kuti isando dzavo asi usakanganiwo zvakare akakuunzawo kutauni kuno uchiri kuyoka pai tichimwa mahewa nemukoyo unoziva mukoyo iko zviro zvaiwa zvakadzora tsvaga vana vaMindas Dambaza kunyanya mukomana vatsvage kuti vari kupi at least
ukamupawo skipa yakanzi mberi kwazvo uchimuudza kuti baba vako ndo vakaita kuti ndipfeke skipa iyoyo, saka skipa iyoyo ndikuipa kwauri iyoyo senhaka, nekuti Midas Dambaza akafa asina kana umbodya rako rakaboorwa sendi. Ndifungi kana mai Dambaza wakambowatengira kana hafu bread, saka chipedzera ushungu kune vana vacho zviite handiti ka kana ndichitaura zvandisi kutaurira noiro chetu ndinotaurira munhu wese kuti unofanira kuiva kwaunenge wakabva, kwawakarerwa, kwawakachengetwa, munhu akakusumudza, akakuita bridge samukangano wedu. Manje ana Noiro Nyazanda ukawaenza painterview havataure zvana Midas Dambaza izvo, anotanga kuti inini ndakamboshanda kuNgwenya Brothers. Aiwa ka kuti uzoenda kuNgwenya Brothers wakabva nekupi we? Azisini hazvo Noiro Nyazanda ndakamutsvaga, takasangana uko kuBlue Ridge pashow ya Alec Macheso, ndikati uya pano. Right, inzwai manje panapa huri kuroenda kaita naye ka Noiro Nyazanda vanodawo kazokumbonzwa vachitaurwa navakomana vemagitara ava, kwete kungoita basa rekungotaura nemaband leaders chete. Mainterview anodiwa kune vakomana vanonidza magitare, kana vakomana vanonidza madrums, kana madancers chete vanoda kumbotaurwawo navo, nekuti vane kwavakabva nako, vane nhoroondo dzavainadzo. Pozodzimara kuti vauye vaite mukurumbira iwo vane kwavakabva nako. Ini ndoitwa Noiro Nyazanda. Chekutanga ndafarasi nekuti ndofunga kutanga nhasi naika. Ini ndakazvarwa 1979 10 May. Ndakaberekerwa kuBhangate paHore pasi paNgwarati Farm. Vazhinji vapaziva nekuti paHore. Murume wedu taiva 8. Ini ndiri number 8 wachona. Wekutanga musikana akashayika Rosemary. Kozouya Clever aripo, kozouya Peter aripo, kwaizouya mukomana mwainzi Felton akashayika, kozouya musikana ainzi Eliza akashayika, kwaizouyawo musikana zve ainzi Dorothy akashayika, kwaizouya mukomana wando akasira inini akamboridza bhazi kupenga dzoke. Ndifunga paalbum chakanga sana masacho pana album yekuti penga dzake kuti Ndavitsaro ndiairidza bhasi ipapo. Ainzi Edward Nyazanda ndiye anotedza ini akasira ini mukuberwa mukuzvarwa kumba kwedu. Akazoshaika muna 2007. Right. Inini kuti ndizenge ndiri mumagitari umu, ini handine shungu dzemagitari, ndofunga kubva ndiri grade 4 grade 5 ana ndiri muduku chaizvo asi kungoti kumba kwedu kuda pamwe zvanga zviriko bhozi baba vangu gitari vairidza. Handina kuora moyo ndakana machidza magitari ndichita shungu chingoridza dzevamwe idzodzo nchiridza ndichigitari chako chibox gita mukoma wangu anga akwanisa kuona rimwe box gitari atairidza nawo so saka ndakakwanisa kuti basa kuti tisvike standard 94 kwakazoya Dambaza Midas Dambaza bhozi music zhinji vamwe tainzwa music yandainzwa zhinji ndo yandaita copyright nyanya yekiyama dzakwadembo chizva ndainzwa izvozvo. Saka kwakazoya Dambaza 94 na August holiday 10-11 August andikangana ipapo kwaya Dambaza taenda kushow kuya kwa neshamwari dzangu dzimwe ndaita mana dzainzi Trison na Gift. Taenda kunoona band kwekwe. Inini music airidzira Bhangate wo same makamboridzwa na Dayton imo. Ini ndasvika kwekwe music yawo ndainzwa semunhu airidza gitari. Saka ipapo rhythm wawo waMidas Dambaza anga asipo ainzi Stan handizvi zvaitika pamunguva yavakauya kuzogara kuno kuHarare uyo kuda kwa zvakamutomerese vanhu vaigara kuKadoma kuti abve kuKadoma ipanguva handizvi zvaitikawo panguva iyo. Vakatiridza tosvika almost kana kumapatopera kana 2-3 hours achiridza. Ini ndakazokwanisa kuona mukomana aitamba kumabhendi mazhinji akawanda aiziva idzi evidence akazoshaika hake. Mukomana uyu ndidhenza abva pastage ndakakwanisa kumuapproach ndikati shamwari ini ndinoridzawo gitari but rhythm yako ridza haasi kuridza exactly zviri parekodi ini ndinozvigona izvi. Akanditi shuwa
ndikati ndinozvigona zvikanzi rega ndinoona mukuru webhendi ndichadzoka ndichikudza kuti zvanzi kudii. Iye akazondinyepera kuti ndaudza mukuru webhendi andiudza kuti mira asainyeba. Kudai ipapo pakapa show ichipera motikari yebhendi kwanga kwabiwa jegi nevamwe vanotora. Saka panguva yakapera bhendi panga pane kusawirana muridzi wemotikari inofunga yange reko haiwa angabirwa jegi kuti chichaitika. Saka ndonguva yandakazinge ndakunetsa nibhozi ndanga ndakutya kusiyiwa neumwe wangu ndichidzokera kumba. Indi ndonguva yandakabva ndapa pressure manje kuti ndiripo ndakamirako zvanzi kudii. Mukomana uya achibva kwanisa kundisvitsa achibva aenda kuna Dambaza. Zvikanzi mufana uyu ari kuti anogona kuridza gitari chichichichi nezvandaitaridzika mutaridziko wacho wandaitaridzika zvandandiri panguva iyo zvanzi vanoti ndipedzera nguva fana anoridza zvimagitari zvimagaba chichi apa zvechiplus neage unoziva pamwe imwe unoziva neage zvanzi anoridza gitari zvikanzi iwe unoridza gitari ndikati handitaridza chiro matindiridze bhozi music yaDambaza yacho kubva aburisa simu yainzi chirezva shungu dzangu chichi mwari wangu. Ipapo angabudisa kama kasimu kainzi sarudzai panguva iyo. Ini ndizvo zvataisvira tichinzwa stiriki. Saka ndanga ndakuzviridza zvese izvo. Ndaizvo bhozi gitari ichi chaunoteerera ndicho unokwanisa kuita. Gitari chiridzwa chinongoimba zvese zvese. Iwe kana ugona kuimba ukaimba ipapo zvinongobuda saizvozvo. Zvikanzi zvikanzi gitari zvikanzi tora gitari. Ndatora gitari ndadai izvozvo iri vhimbo randakapiwa ipapo. Iye achibva tora lead. Zvikanziridza ndikati aridza ayenziwo dzamakarekodza chero tapedza kuchuna chichi. Ubva aridza first simu yake kati yenzi chirezwa changu chako. Ndobva ndaridza akanakiro. Ubva aridza imwe album yakanzi shungu dzangu. Ubva aridza ayo ndobva ndaridza. Ubva aridza latest imwe yanga yatipere yainzi mwari wangu. Ndobva akaridza 2-3 songs pa album ndobva ndaridza. Ubva aridza chirezwa kasimu kanga changu chokubuda kanzaridza ndobva ndaridza. Achibva akudza baseman anga aripo naFred yaidza madhama zvanzi ndakazongonza kuti kwandiri unogara nani kumba waya nani right Fred tora imfana itaise ende munorara naye tichazonatoita senai mangwana. Saka munhu aidza rhythm apa manje nini angauya zokiyakiya ikoko kwaDambaza pandakaona vachiridza wanekati wandakatora basa ainzi Timothy airidza basi kwa Joseph Zulu yainzi Carlton Sounds yokwekwe lai. Saka mukomana ye tararamba ngeti mwemwe inini kumba hapana ari kuziva po ndiri mfana ana mhomozi kunzi chichichi mangwana acho lakacho ndakasangana nehanzvadzi yangu yakashaika zvayo kuti musanyanya kunditsvaga sekitari mhomozi ndaenda kubhendi uku ndiri kuHarare nditoona mukomana weche kuchikoro apo ini panguva iyo ndanga ndikuita form 3 ndopandabva ndaita form 3 maitira kupi ndaitira paBangeti ndaitira paBangeti secondary kwakwadzana ndopandakabva ndatosiya ipapo bhozi nelife nezvanga zviripo unozwachi nezvanga zviripo kuti apa kumba pawakauya kubhendu apa chikoro wangu watomira kudhara chikoro ndaitoenda kuchikoro ipapo ndosakura kuti pawakatoenda naDambaza uyu ipapo ndopava zvaka zvapera zvechikoro ipapo. Saka tabva ipapo tabva taenda kunoridza kuChinoi taridza kuChinoi ndokuya kwandakazoita kuno kuHarare naDambaza. Tauya kuno kuHarare kwaDambaza Dambaza anga achangouyawo achitanga kugara muchitungwiza achibva kwaDoma zvinhu hazvina nyatsonge zvakanyatsoita zvakanaka. Ini ndaitogara naye pamba chaipo mukomana wese bhendi anga sikagara aigara kuUnity M kwasai kuchitungwizawo. Saka pamba tagara saka pamba apa nepa manager weNgwenya Brothers ainzi Timon Gandhi kwanga kusiri kure nekure ende vakomanawo kaDambaza wandaitedzana nawo ini semfana kuti ndizizvo area kuti yakamira sendo vanhu vandaifamba nawo. Saka taenda unotandara kumba kwa manager weNgwenya zvinhu zvanga zviripo ipapo zvanga zvakabatana munhu aizogarawo imba yese chichi zvake asi asina mudzimai. Tasvika papeta saka taiti tasvikopamba ipapo tachitandara ipapo panga pane gitari pagitari rerema ndopakuzoonana manje inini ndotora gitari ndotanga kuridza. Saka ndaitanga kuridza kana maCobras pandakaziva kuti ndoNgwenya ndakabva ndamuridzira music yese yeNgwenya zvakamunetsa kuti iwe mfana uridza gitari zvikanzi okay iwe mfana pota uchiuya panapo kuzosvika uya kutonditi uya kubasawo. Iranga ragore ripiri iranga 94 iyi same 94 yandakauya iyoyo bhozi kwaDambaza vasina nyenge zvakamira zvakanaka ndinenge ndakakwanisa kuita kana 3 months andifunge. Hamuna kana tombotsikisa kwaDambaza handidunyepa handina kumbotsikisa ndakasvika nchidza maCopyrights ndobva maenda kuNgwenya ndobva ndaenda kuNgwenya kwaTeddy right. Dambaza anga ari munhu akaita sei
Dambaza anga ari munhu right anofara fanike nini hangu ndakamona kusvika ndiparadzane naye kuzofara chakaita kuti ndisiyane naye zvaimurwadza kwandiri kuti mfana ndanga ndichida chete kusanda newe neage yako ndanga ndichida netachi yako nemaridziro ako zvaunoita ndanga ndichizvifara sei but haana kukwanisa kunga nini panguva iyoyo mafambiro nekurarama zvaiitika panguva yekuti apazogarwa nguva yakadai so pamwedzi watama kuenda pamba imboshandiswa pamwedzi manguva pamwe 2 rooms kwozogumisa pamwe pakoshandiswa kana 1 room saka kwanga kwati remei ndokuzosiyana kwandakaita naDambaza asi nini ndaiwirana nake nemhuri yake aigara nayo pane mudzimai kwaigara naye nzi mai Rose kuda patakasprita ipapa handisi ndinofanira kunge panga pakazikitaka makacheche nga karipo ndonguva ndange ndaenda kwaTeddy asi Nayo Nyazanda and the young Ngwenya brothers Zuya zviri mberi chinotanga mberi mashura benzisiro chiri chimutatu chinotanga mberi mashura benzisiro chiri chimutatu mwezi unouya ndokunge watoona mumwe wakura kuti gore rinouya ndokunge watoona rimwe rakura mashura chiratidzo chezvichatera benzisiro chiri chimutatu mashura chiratidzo chezvichatera benzisiro chiri chimutatu
mamunzo akanoero nyazanda nekambo kanonziko zviuya zviri mberi manzo akapa kuti aiwa chipo chiripo anogona but hey semunhu angojaira kudhonzeswa ngoro anongoramba achingoidhonza zvichanaka chete handitika zvichanaka mboramba uchidhonza ngoro uri kumberi kwazvo ikoko ndokuti kana watsiga zvakanaka unenge wakukwanisa kuzvimiririra wega. Onai apa ana Pedro nana Mindais Dambaza vakatanga vachidhonzeswa ngoro asi magumo acho vakazoguma vakudhonza dzavo. Noere amataura mandifungisa upenyu hwekumapurazi wanga wakaoma marufu muchakachiparara mandatira ivana zvine rudzidziso rwaYesu. Amukoma mali ndafarira muimbi wanhasi nekuti akaita mukadzi mumwe chete ndonzi Rupia Karuru weFeatherstone. Aiwa mazombonzwa here kuti zvakaguma nepi tiri kuita part 2 yacho ka amuso mvuro wadiri ka amuso mvuro mochiterera part 2 imbomirai kutaura zvamukutaura izvozvo imbomirai emirai izvozvo wani mukadzi hamuna zera nawo vaimba rozindati wateura here zvanhasi zvinodiwa kudenga zvanhasi zvinodiwa kudenga benandati wataura here zvanhasi zvinodiwa kudenga mamandati mateura here mukoma mari mukomana uyo kamanyama manje uyo mataurira ake ndaanzwa chokwadi chinotanga mberi mashura ngaende hake mberi ndiginyongo pamunamba. Bye bye.